Hai tete, I have a confession. Inini tete ndakakurira kuzaka rinopisa. Tete, bvunzai vese vari pano kuti kuzaka kana usina wako mushonga wakasimba hauswere ukamuka uri mupenyu. Ini ndaigara navatete vangu kuzaka uku. Vatete vaizikana kuti aiwa uku hakutambirwi, uku kunonyudza. Vainge vari chatopota chaicho. Vaisa kunongedza ukaswera uri mupenyu. Wairara wava nyama yavo. Kana iri zvayo ami yezvidhoma aiwa vainge vainayo ende vaitoita kunonzi kudada chaiko. Ini tete ndoda kuudzai kuti pakaita vamwe ticha vaisaziva vatete vangu. Ini ndainge ndiri mhara patsetsetse chaiyo. Ndaita zvandoda, kudena, unubu, kuita zvese zvemusikanzwa. Asi hapana kana umwe zvake ticha aiti pwe. Aiziva kuti manheru haarare, vatete vangu vaimusvikira neami yavo. Saka kunondimhangarire yaiva a waste of time. Asi pakazoita umwe ticha ainge achangouya asingandizivi. Saka ini ndakarowa umwe mwana gwati nekuseri kweruoko ndokuonekwa nemudzidzisi uya. Kwakunditi iwe uya pano. Ini ndokuenda ndichikanyaira zvangu segudo pasina chandaimbotya. Kwakutora rino zishamu kwakundirova. Ndakaseka ndikati uku kwamaita mudzidzisi ndiko kunonzi kusurira amai pameso. Ndokutora kabhegi kangu ndiri bara ndakananga kumba. Ndakasvika ndikaudza vatete vangu zvainge zvaitika, zvikanzi don't worry, uyu ndiyo wandichadzidzisa kuti amai havasurirwe pameso. Ndichamudzidzisa kuti asaita mashura ekubata karushiye kwegudo. Kwakadoka kukaedza. Ndikaenda kuchikoro. Ndichingosvika kuchikoro ndakanzwa kuti mudzidzisi uyu ainge andirova ari kumba kwake, haasi kukwanisa kumuka, muviri wake wakazvimba. Fesi iyi tete yaisatarisika, yakaita kabhaluma chaiko. Akakambaira kubuda panze murume mukuru achisvima musodzi akanditi sori. Inini kuona izvi ndakanzwa parere moyo. Ndikati kana muchida kuti mupore, uyai kuchikoro kwakazara vanhu muti sori hamuchazvipami futi. Mupfire kakomba. Haikona kuita bhepe rekuda kupinda nemwenje mudziva kuda kurova ini. Tete murume mukuru akakambaira kuita kunge kamwana kacheche achiuya kuchikoro kubva kudzimba dzematicha akaita sori. Izvi zvaizopfidzisa maticha ose kuti vasafa vakandiguma kana nemisteki zvayo. Vanhu vese vakawedzera kunditya nekuti vatete vangu vainge vaita example yavo. Mudzidzisi uyu haana kuzogara, akabva pachikoro chiya aona kuti aizogona kuitwa nyama yevaroyi vekuzaka. Tete ndakazoenda kuholiday kuHarare kuGlenora kumba kwabamunini kwavairoja. Inini since ndainge ndine musikanzwa ndakasvika ndokutanga kuita choko chegudo kuHarare uku. Vanhu veikoko vakati vakajadzwa nemafriends amai vako vaikurova nemapulling socks. Kwakurohwa kwete zvekutamba namai vemwana wandainge ndarova. Ndakachema tete kwakuudza bamunini kuti ndoda kudzoka Zaka. Ndichisvika ndakaudza tete, vatete havana kutora time. Usiku ihwohwo vakatoenda kuHarare nerusero rwavo kwakunopwapwaidza amai vaya nezvinhu zvavo. Takazongonzwa kuti amai vaya vamuka vari chando tete. Handizivi kuti ndainge ndakuroyawo here nekuti ndakafarwa kunza izvi. Takagara paya asi hama dzamai ndichavati mairopa dzakafamba dzikaudzwa kuti vatete vangu vainge vauraya hama yavo. Tete hamuna chamakaona imi. Hama idzi dzaizoronga dhende rekutsiva hama yavo. Vakati kuna godobori uya vaida kuti mairopa vamuke kuita chipoko chaizopedza dzinza rose. Tete pamba apa pakatanga kutoita zvinhu zvistrange. Kumuka pakatsvairwa, maplates akasukwa. Zvinhu zvaivhundutsa chaiko. Pakafambiwa tikaudzwa kunzi vatete vainge vabata asingabatwi, vainge vanogofa mago chaiwo kuitira kuzvigokera moto muziso. Muprofita uyu akati vatete vaizofanira kureurura uye kuripa mhuri iyi. Vatete vangu vakati munopenga imi, ndine ami yezvidhoma ini handitye. Asi nyaya iyi yainge isati yatanga. Vatete vakatanga kurasa njere chaidzo vachiti mairopa vakabata bakatwa vari kuda kuvabaya. Izvi zvakaomesa vanhu mate mumukanwa. Asi isu taiziva hedu honzero. Asi vatete vainge vaine pride, havana kureurura. Vakaramba vachiwedzera kurasa njere kusvika pakudya mubhini nekufamba nemaraini vaine tsvina. Mumwe musi vakazotsikwa nebhazi kwakufira ipapo. Takati pamwe zvapera. Tete hamuna zvamakaona vatete vachichengetwa usiku ihwohwo.
handina kurara ndichikwatsurwa. Ndaiona mai Ropa vakabata bakatwa vachida kundibaya vachiti dai usiri iwe ndine mhuri yangu. Manje we are next. Vehama chitaurirwa unyima mbari dzekumusana. Izvi zvaida kuzvionera pamhino sefodya. Ndichitaura kudai inoita kunge nyambo. Asi izvi zvakaita for real. Bvunzai vanobva kuZaka. Ndakaziva kuti ndikaita zvekutamba ndaizotevera vatete vangu. Ndakachema kuhama ndichikumbira kuti vafambe neni nekuti inini I was not ready kusiya mafaro enyika. Takazoenda kune rimwe sowe hama dzadiwa. Handidi kunyepa. Madzibaba ava vanoonesa plus kugona. Ndakasviko nhongwa pachaunga zvikanzi iwe wakaurayisa mukadzi asina mhosva. Saka hama dzake dzakamumutsa kuchangozi ichakupedzai mese 1-1 muchipenga. Ini ndainge ndongosvima musodzi ndichiti handidi kufa. Aiwa hakuna nyaya hombe kwandiri. Akunditi pfugama ndokudirwa mbiya nhatu nekupiwa muteuro ndokugeza ndokupedzera kuona mai Ropa. Ndotenda Jehovha akandiregerera plus kundirwira. Dai ndakafa ndakadziza kuti usaganze neuroyi asi vimba naMwari. Dai mhuri yose yakafa senhunzi asi kuda kunzi ina handidenwe ndiri mago. Ndinoti sorry plus rest in peace mai Ropa. Zororai murugare. Chekutanga chandadziza panyaya mai Ropa, maticha anoenda kunodzidzisa kunzvimbo dzakaita sana Gokwe, vana Zaka, vana Gutu. Tinoziva kuti maticha munoda kunzi mune mbiri yekurova. Musafarira kurova vana vevanhu. Zveshuwa zvinhu zvinoita kunge je mune muchifunga kuti nyaya idzika idzi hainema. Asi bata mwana wemunhu uone zvaunoitwa. Kune vanhu vasingadi kuroverwa vana vavo veduwe. Alright. Kechipiri hanzi musaganza nekuroya. Handiti ngatisaganzai. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Nyaya yangu yakamira so. Ndakapinda muno muSouth Africa ndikaita lucky ndobva ndangosvikotanga kushanda gore rose zvinhu zvese zviri right. And then ndokubva mama vanondibereka ndobva vanditumira nhamba vakati bata munhu uyo anodriva matruck, you can send groceries through him. Ndikabvunza kuti anombori ani, vakati murume weshamwari yavo. I sent him message ndichitoti daddy stroke baba because I had a memory friend yamama. Saka I would say daddy ndichitorespecta. Ndobva ndatumira pekutanga vakati uri mwana wangu ndipe drink. Ndikavapa 100 rand. Second trip ndikati ndoda kutumira stove nefridge. Vakati mwana ingotsvaga transport inouya kuKempton Park then osiya zvinhu. Ndobva ndaendesa paya vakati usabhadhara. Vakabva vadzoka vakati hauna zvinhu here? Ndikati this time nichatumira mari tichingotaura hedu. He started flirting. Ndikadyira paya. He came kwandaigara and one thing led to another. Vakabva vaenda ndokudzoka. Ndokubva ndataura kuti ndoda kuenda kumusha. Vakati pane kuenda nebhazi handetose kusvika kubhodha then ozopfuura nebhazi because bhodha rinogona kuva rakasunga. Takasimuka tikanosvika kubhodha zveshuwa tikaona rakasunga. Vakati iwe chitungamirira kwaRarare. Ivo vakasara vakagara dzinenge 3 to 4 days. Ende ini ndokubva ndaenda kumba vanhu vakafara chose. I didn't have a SIM card in Zim. So mama vakati shandisa phone yangu. Ndokubva ndatora phone yavo to communicate nevanhu vandaida kutaura navo. Ndichishandisa phone yamama. Message yakabva yapinda from baba vaya. I became curious but I was like no, this is my mom's phone. Pekutanga I ignored. Ndokubva ndatoti kuna mama ndokumbirawo mapicture emwana. Mama vakati tora mapicture. Ndokubva ndaenda mugallery kwavo. Ndikaona picture yakatora attention yangu. Ndobva ndavhura picture. This pic yaive yesikarudzi. Ndikati okay. Moziva tete pane zvimwe zvinhu zvekuti you don't expect kumaparents edu. I became more curious tete. Ndakabva ndaenda kuWhatsApp kwavo. I know it was wrong. Ndikabva ndaenda paWhatsApp baba vaya. Vanhu vaidanana, vanhu vaijola. Murume uyu ane mukadzi wake. Vangu mai vane murume wavo. Ndokubva ndaenda kumedia kwakunoona picture riya raitumirwa baba ava. Ndokubva ndavhara chat kwakuita kuti iite kunge isina kumbobvira yavhurwa. Ndobva ndasiya phone. Ndakabatikana usingaiti cause ndakarerwa nababa vasiri vangu stepfather. Vaishanda very hard vachishingairira and only to be treated like this namai vangu. Ndakashaya kuti ndiite sei. So truck driver vaicommunicate neni namai vangu. Now ainga asingazivi kuti ndakuziva kuti ari kupisa mujoli namai vangu and then neni. Mai vangu akabva vaenda kufunction. Then I sent a message ndikati sorry yenyu ndavhura WhatsApp yenyu. I just wanted to ask kuti munoziva here kuti nyaya dzamuri kutaudzwa natruck driver ndidzo dzavari kunditaudza. Vakabva vati sorry mwanangu nezvawaona nenyaya yekuti
zvinhu zvakaoma kumba, ndinenge ndichida kubatsira daddy. Ndakabva ndangoti okay, I blocked the truck driver. Vakauya kuFacebook ndikavabloka. Before ndabva kumba, mom vaivatumira truck driver message kuti block this girl, pane mamessage aona. Handizivi kuti vakaendera nemujolo wavo here, vakaperera kupi. Asi ndizvo zvandakapindana nazvo. Munoziva kuti pandaverenga nyaya ndashamisika, and I don't blame Munyori, I don't blame ID, because truck driver ndiye aiziva kuti ane relationship nani namama vemunhu uyu. Ende mama akutotumira message vachititaura nemunhu uyu, vaida kutotitaura nastep dad vako stroke number 2. Handimosona iye kwakutora advantage kwakuchinyenga, vobva vadanana paya, wovata nomwana wovata namai. Apedza kudaro haidi ari kungoti vedwe, ini dambudziko rangu home nderekuti ndakakudziwa nastep father. Sei mai vangu vari kutrigger step father vangu zvakadai? Why? Mama vari kungovanda nekuti kwai zvinhu zvakaoma sane ichida kubatsira baba, uchibatsira baba nechiuru. Saka ndikati imi mama musingatumire zvika, yani ndotumira mari, ndotumira grocery, ndotumira zvese. Saka hamene kuti mama vava vari kutaura zvipi, kutongoda zvavo kudanana. Zvinhu zvacho, tete makasimba here? Tete ndiri mai mufundisi, uchindiona ndichifamba kudai unoti havanoi vanhu vakagarika vane rugare, zvose zviri kuendeka tete, asi chakafukidza dzimba matenga. Ndina driver nemamaids akati kuti, asi musafunga kuti zvese zvinoitwa nemurume wangu kwandiri rudo, kwete, harusi rudo, asi anoda kuita make sure kuti handina wandinoudza nyaya yangu. Kandiona ndakapfeka ndakamira apa unoti zvavo havo, asi ini ndichitokuonai muri happy ndinoti zvavo havo vane rugare. Regai zvichinzi musachiva zvinhu zvevanhu. All that glitters is not gold. Pandakaroorwa naGodhi aiva junior pastor pachechi, bishop vainge vari baba vake, ndingangoti ndivo vaiva founding father wechechi iyi. The former bishop vaiva nezodzo, saka pavakashaya unexpectedly, Godhi took over the daily runnings of the church. Tete, now that I think of it, ndinofunga kuti Godhi aive neruoko pakufa wakaita baba bishop, founding father wechechi. Nokuti tete, church has been turned into a circus. Yangova mvenge chaiyo iri kuitika, patova misuse of church funds. Godhi akubheheva samini God anotoda kunamatwa iye. Kana akapinda muchechi unoona varume vakuru vachitomupfugamira vachiuombera. Kamwe kakuzvinzwa kacho akasisiri normal. Hazvinei nekunamata izvi. Ndinotoona sokuti Godhi ari kushandisa mishonga mutemberi yakayera. Tete, ini ndakakura ndichienda kuchurch name withheld. Ndiyo church yaipindwa nevabereki vangu, saka ndiyo yandakakura ndichipinda. Former bishop varipo tete, wege waitoona kuti bishop vakadanwa nedenga kuzofudza nekudzokeredza wai dzinenge dzava kuda kurasika. Bishop vaive nemwana wavo mukomana ainzi Godhi. Bishop vaive vakaropafadzwa nevana vatatu, Godwin, Gift nemusikana mumwe chete, Grace. Ndakatoroorwa naGodhi, bishop vachitori vapenyu vachiti Godhi ainge abve zera. Zvaive zvisina kunaka kuti munhu agare ari oga tete. Saka pandakasarudzwa naGodhi to be the Mrs. zvakaravadza vanhu vakawanda tete, nokuti akatosiya vana vemaelder nevamwe vane masenema anozikanwa achiuya kuzondinyukura muhuruva. Zvakafadza vabereki vangu shem, sokuti social standing yavo yakabva yasimukira. Takagara hedu zvakanaka naGodhi, asi mukugara kwedu uku ndakatanga kuona kuti power was getting into my better half's head. Godhi sezvo ari iye aiva mukuru kuna Gift, akatanga kuva neentitlement iye kuti church yaiva yangu. Tete, munongozama church anoshandisa seneme yemunhu semuenzanise kuti church yokwamurwisi. Panenge paine succession battles anenge achiitika behind the scenes. Saka pakashaika bishop unexpectedly, tete ndakatanga kuva nemubvunzo yakawandisa, nokuti ndipo pakatanga kuchinja Godhi ava kuenda kuNigeria kwaanoti kwaiva naspiritual father vake. Kuenda kuNigeria kwari Godhi kwakakonzera maproblem muchechi, zvekuti vashoma vaipikisana nemaitiro aGodhi vakabva vadzingwa muchechi. Vakasara vacho vazhinji vaiva brainwashed to the extent yekuti vaitoona sekuti Godhi ainge ari iye anofanirwa kunamata. Tete, vatendi vamwe vaitengesa zvinhu zvavo zvakaita semombe nefurniture kuitira kubhadhara seed money yaidikanwa. Bishop vachiri vapenyu vaigara vakaparidza kuti mari inodiwa naMwari mutemberi make imari yechegumi, tithe chete. Zvimwe zvainge zvave zvemusoro evanhu zvisiri mumagware matsvene. Godhi akauya akaintrodusa nyaya yeseeding achiti hapana munhu anokohwa pasina
kurima, waiona wega kuti vanenge vasida kuna Pastor Godwin ndivo vainamatirwa, vasina vaignoiwa. So kuti my husband Pastor Godwin vaimonyorodza scripture iye kuti simbe kumjuru to suit his own needs. Uchindiona from afar, unoti mai mfundisi vakagarika kuti 12 every week ku Sunday service. Pastor vanomeka sure kuti ndakaluka my best kubva kuma outfit acho, hairstyle, matching shoes nema handbag acho. Ndaiti ndichipinda muchechi ndenge ndakapiwa Asha anogara neni. Pastor G vaimeka sure kuti pese pandinopinda mtemberi aita kuburitsa ma praises. Ngatiombererei mama, mai pastor vachipinda ndiwo vanoita kuti ndichene, ndidye, ndionekere pamberi penyu, makakosha mama, ndinokudai. Uchinzwa mashoko aya waiti heunoi mukadzi anodiwa nemurume wake. Zvokwaniko zvese zvaitwa na Pastor Godwin yaive an act. Kumba kwacho tairara in different rooms. Madzimai airariwa nawo I lost count. Ma one night stand vepa touchline anchatauri zvangu. Tete Pastor Godwin behind closed, he is a monster. Asi pamberi pevanhu, he is an angel. Tete atori physically abusive pache zvake. And yenini kana tisiri kuchurch, I'm always indoors. Tete kupiwa Asha kuchurch is strategy ya Pastor Godi yekuti aite make sure handitauri nyaya yangu kuwani and ruin his image yekuva the perfect and loving husband. Recently ndakawanikidza beloved pastor vachipisa mushonga mulaunji mavo vakashama. Ameno zvavaitaura pachihutsi chaipwipitika. Iyo munana iri kuitwa na pastor these days haina kumira mushe. Asi hapana hapo the power of God, hapana zvamuchose. Pastor vaida kumbonditi ndiite prophetess, hanzi hazvinetse, ndokuitira impartation wobva watanga kuitawo minana kuchechi. Chandinoziva ini zvipo izvi haasi ma-STI ekunzi ari sexually transmitted. Tete, I'm trapped in this loveless marriage. Ndakambozama kunochema kuvabereki vangu, asi maonero angu vabereki vangu were manipulated and brainwashed. Stand yekuti mukwasha wavo Pastor Godwin can't do wrong, hatadzi, asi kuti vanoti ndaita mweya watete Veronica vakafa vasiya musha wavo. Hanzi hakuna musha usina zvawo, asi ndizvo here zvekuti ndinogara ndakadorwa ma-STI nekutova marwadzo ekurovwa. Handikwanisi kuenda kumapurisa. Tete Pastor Godi munhu anotozikanwa munyika yedu ino. Vane ma-powerful friends ari kumusoro, ari papayroll yavo, zvekuti chero kada kunoripota nyaya yacho inoshaya basa. Zvekujuta vanhu zvaanoita, it's between him naMwari wake on judgment day. Chiri kundirwadza kuitwa punching bag nekugara ndichidutira ma-antibiotics nesiki dzandiri kupiwa when he feels like visiting my bedroom. Handina kunamira mumba umu, handina kuiswa glue, asi pastor vari kundithreatena kuti ndikabuda marriage iyi I will never see my twins again in this life. He is worried about his image kuti vakadivorsa. Nyika inoti chii? Ndabaikana mumarriage iyi Tete, handizivi kuti kune vanobatsira vanhu vari masituation seyangu Tete, vari mujeri ravo voga, kuti ndinoripota kupi nyaya yangu kwandingawana rubatsiro, nokuti hausi upenyu asi jere rangu ndega. Muchindiona ndichinzi mai mufundisi, hapana chakanakira chimwe. Uchifamba na driver vanoona vanoti hevanoi vagere. Izvo kwani kupiwa driver anenge achitarisa ma-movements ako ese achinoripota kuna pastor. Ndinoda kubuda nevana vangu, ndinoziva kuti vakasara vanoitwa ma-sacrifice. Foni ndinoshandisa yandinoviga mumatress nekuti yangu is monitored kuda kuona kuti ndataura nani, chii ndichiti chii. Tete ndiri kutaura character yemunhu who would rather kill pane kuti chokwadi chibude pachena. Saka ndibatsireiwo, I am in danger. Alright, ndiyo nyaya iripo imangozvinzwirawo moga kuti kunenge kuchinzi mama ndiwo vanondichenesa, ndiwo vanodidi, but madzimai mazhinji ari ma-abusive relationship. Vari kuti ndinobuda sei? Ko munhu anenge ati heye panogobudika wakanangepi kana utobuda zvekutoita exit plan yekutoenda kudiaspora, nekuti kana uchingori mukauntiri aiwa you hunt you vari machona vanokuhanta and make your life a living hell. Saka meno kuti munoti kudiwo veduwe nezviri pano vobuda here kana kuti voramba varimo. Regai tiverenge nyaya inotevera. Tete makasimba here? Ini ndichikura ndaive muroti mukuru Tete. Ndaitozikanwa kuti as young as I was, hope dzangu hadzipotsi. Ndikarota munhu asungwa zvechokwadi aitosungwa.
Ndikarota munhu afa zvechokwadi aitofa. Ndikaona munhu akazvitakura ndaibva ndatoziva kuti gender yacho even asati aenda kuscan. Zvinhu zvacho zvaita senge ndiri kuona muTV kana ndiri kuhope. Results angu shaiwe O level ndakamarota ende haana kana kupodza zvamuchose. Akabuda nemo tete. Pandakapedza zvidzidzo zvangu zveO level ndakaenda kunogara natete vangu vaiva Kuku pane imwe boarding school. Pachikoro apa paizikanwa nekupaswa zvakanyanya tete, saka vabereki vangu vakati boarding vainge vasingaikwanisi kuisumudza sezvo ndainge ndine vamwe vainditevera vaida kubhadharirawo chikoro. Saka maparents angu akazotaura natete kuti ndiite muday scholar pachikoro pavaiva Kuku ipapo ndichigara navo. Ndakaenda ndikanogara natete vangu paya. Tete zvese zvaive zvakaringana. Ndaive ndakagara zvakanaka. Panga pasina chandingashora zvangu. Mai Mavis vatete vangu vaipinda chechi yenguo chena tete. Saka ino semwana aererwa pamusha apa. Handiti zvinonzi if you are in Rome, do what the Romans do. Papi pacho pauchati mwachienda kuchechi kwavo, iwoti bodo ndine yangu. Zvinenge zvava nekakumhura varidze musha kuita senge unoda kuita zvako wega. Saka ndaingoendawo kuchechi kwavatete kwaitonakidza. Asi paive nedambudziko 1, mukuru wechechi. Mukuru wechechi nemweya wangu tainge tisinganzwanani zvamuchose tete. Madzibaba Petros ndichinzwa navatete vangu vanonzi vakatanga kunamata munzvimbo iyi makore 3 apera. Vainzi vainge vabva kuHarare ndiko kwavaibata vari. Saka pavakasvikovhura Sowe harina kutora nguva vanhu vainge votouya kuzonamatirwa pamwe chete nekushandirwa. Asi nehangu mweya wangu waishungurudzika. Pese pandaisangana navo ndainzwa kuti mweya wangu hauna kugadzikana zvamuchose. Ivo vakabva vazviona kuti ndakaonera chigemu chavo chekuti vaishandisa mushonga. Saka vakatanga kundifuremera nyaya yekuti ndaive nedhimoni risingadi kunamata. Nokudaro ndaizotenderera panzvimbo imwe chete neupenyu. Handizivi kuti tete mai Mavis vainge vakagadzirwa here okubikirwa something namadzibaba Petros, nokuti zvose zvaitaurwa namadzibaba vaibvumira pamusoro. Hanzi uri mwana mudiki, madzibaba anoona zvausingaoni. Chero dai ndiri mwana mudiki zvangu, ndaizviona kuti chinamato chamadzibaba Petros chainge chine urombo. Vainge vanowedzera mishonga vachida ukuru uye kutyiwa pazangano tete. Madzibaba Petros vaona kuti zvese zvakona tete vakashingira kuti dai vabata musoro, asi ini ndaitsvedza semuramba nokuti jigemu chavo ndainge ndachiona. Saka vaive vava kusandifarira vongotaura zvakashata pamusoro peupenyu hwangu. Ndakaenda kuchikoro umwe musi madzibaba vakatrika tete kuti vapiwe heti yangu yandaipfeka tete. Zvese izvi vaizviitira kuti vagondigadzira kuti ndisaone mabasa avo akaipa. Zvechokwadiwo tete kurota nekuona zvinhu zvese zvaiitika zvakabva zvangoti tete. Ndaiva ndava murima, even maspiritual attack handichatauri hangu. Kudzipwa kuhope madzikirira. Zvinhu zvisinganzwisisiki tete. Tikasvika pachinhano chekuti chikoro ndainge ndava hutsi 3 from a bright student kuva munhu asingazivi kana chinhu. Vabereki vangu vakazonditora vatoona kuti hapana kwandiri kuenda ini. A-level yacho handina kutozoipedzera pachikoro paishanda tete. Ndakatozowana transfer letter ndikaendawo pane chimwe chikoro. Through my prayers nefamily intervention ndakatanga kudzokedzana bit by bit. Madzibaba Petros vakazosungwa vakapinda mujere nekuda kwekubata mwana ane 14 years chibharo. Tete ndipo pavakazotanga kubengenuka zvishoma nezvishoma tete. Ndinongofara hangu kuti ndakakwanisa kudzikinurwa munyato yandainge ndapindwa nayo tete. Iko zvino I'm not too trusting of anybody, especially kana ndikanzwa kuti mweya wangu wakaremerwa. Hausi kuwira nezviri panzvimbo. Nokuti vamwe vanhu vacho kubata mishonga vachitsvaka pfuma nenzira dzisina kunaka tete. Vaya vane vana vari spiritually gifted, protect them at all costs, especially kune vaprofita venhema. Makasimba here tete, inandifariri kana nepadiki pese tete. Upenyu hwangu hausi kana kumeka sense. Ndiri kutadza kuziva kuti ndiri kuenda here kana kuti ndiri kudzoka. Mugoona handisi munhu ane usimbe. Ndinotozama-zamawo kugivela kuti zviite, asi chiri kubuda hapana tete. Mugoona nditori mupublic service, ndinotowanawo salary, asi kuti inoendepi unotozvishaya. Dai ndanga ndiri munhu ari superstitious, ndaiti kuda mari yangu iri kubiwa nezvituhwani. Vamwe vane dzimba nemotikari tete, same rank, same everything tete. Asi ini ndiri kungotenderera panzvimbo imwe chete. Asi tete handina kungotanga ndiri wanga shiri isina makushe tete. Ndaitoyo somebody wekuti
yekudyawo neyekusevha ndainge ndisingazoshayi. Maproblem angu akatanga pandakaitwa treasurer wekuchechi. Ini ndinotoenda kuchechi yemagospel yevamwe yobaba. Ndingangoti kubasa ndiri munhu uya ari meticulous. Pane zvose zvaanoita, saka hapana kupera nguva kusvika nyaya yasvika kuna papa kuti panyaya dzekubhalansa mabhuku Frankwood mbune aisara pasi. Ndakabva ndapiwa chinzvimbo chekuita sahume muchechi. Mari dzose dzaipinda nekubuda ndaiva responsible nadzo. Mazuva ekutanga tete ndaita mabhuku nemazvo, ndichiona kuti rent imari iri kupinda papi, mari iri kupinda imari pamwe nekuona mabills emvura, magetsi, pamwe chete nemacaretakers abhadhora. Tete ndakabata basa to the point yekuti mufundisi aiti kana uda kuita internal audit yake aiwana zvese zvakarongeka, pasina kana sendi rakashota. Tete mufundisi akatanga kunditrusta kusvika papoint yekuti mufundisi ainge asingachateveri zvemabhuku. He let me be. Pano neapo ndipo pavaimbopota vachitarisa, asi hapana pavaiwana pakashota, nokuti ini ndainge ndisinganokori yematithe oyaiva mubhengi. Ndainokora dzema appreciation amufundisi nedziya dzinonzi seed money dzinouya dziri mumaenvelope. Ndidzo yandainyanyochachura iyoyo tete. Aiwa, ndakamboita mari zvekuti ndaiti kana zvakakwidza tete ndaigona kutotengera vanhu vose kuoffice lunch. If I felt like handidi kupinda mubhazi rekubasa, ndaingokwira kwebhu yangu tete kuenda kuSouth Africa kunotenga fashion for shopping. Aiwa, ndaiva the lady of the moment, ndichinzwa kuti kumnandi kuva lapha. Asi mfundisi havanambobvira vaita suspect kuti ndingadai ndichinokora mubasket rechechi tete. Asi ndakazoona kuti ndiri kuita dambudziko mukati meupenyu hwangu. Ndiri kungotenderera panzvimbo imwe chete. Pakaitwa maschemes ekutenga dzimba zvemacivil servants zvangu zvakaramba tete kutozamawo kusevha, asi unongoona kuti pane chakabata mari yangu. Pakapinza vana vevamwe mafuel saver zvangu zvakaramba futi. Asi ndiri kushandira ngozi here? Ndakarombeswa ndisingazivi kuti mari yangu inongopepereka ichienda pasina kana chinobuda. Chero kiti hayo inonzi haitengeswi handina. Tete nekuda kuzama kuita deep, nekuda kuzama kuita keep up appearance, ndakanokoromora chikwereti chefoni, chelaptop nezvimwe zvikwereti zviri enticing zvandisingambozivi kuti ndakatora sei. Zvinooffiwa macivil servants tete. Iko zvino payslip yangu haitoburidziki pane vanhu. Ndinosara nekamari kadiki diki zvekutoti kurarama kudai inyasha tete. Ndaisimborarama from hand to mouth tete. Asiko zvino kutoisa a meal on the table zviri kutondiremera tete. Ini ndiri rombe rekupedzisira tete. Vana vangu ndakatopa mai kumusha. Fees dzemapublic school ndiri kutadza kudzisimudza. Ndakazombofambawo kuna umwe madzibaba ndichifunga kuti pane vari kundideketerera, vari kundikandira fodya pasi tete. Madzibaba vakanyatsondiudza kuti hapana kana ari kundiroya, chero ndikada kubvunza Google chaiye anotozviramba kuti pane munhu ari kundibatira mishonga. Madzibaba vakandiudza kuti ndakazvitsvakira kutukwa ndega mushure mekuba mumba yaMwari. Ndakazvitsvakira minyama ndega nekuda kwekunyika maoko angu mumari yaifanira kufambisa shoko raMwari. Madzibaba vakanditsanangurira vachiti vamwe vanenge vachemera Mwari vachikumbira kuti Mwari avaitire nyasha. Ini ndipo pandiodecida zvangu kunokora zvisiri zvangu. Ndakambozama kurizina kuti wani vamwe vana papa vanongobira vatendi 1. Akandiudza kuti zvinoitika ndezvekuti umwe neumwe ane mutongo wake unoenderana nemhosva yake yakapara. It's not my place kuda kuona kuti mari yemupiro iri kufamba sei. Akanditi ndakafanira kuti ndinotaura mhaka dzangu dzose pamberi pedare nepesangano ndichitaura kubira kwandakaita vanhu. Ndapedza ndonokumbira ruregerero. Madzibaba vainge vandiomesera. Papa nesangano rose rigozwa kuti ndairarama fake life. Koma work colleagues angu agoti chii? Nyika yose indiswere ndava laughing stock zvangu nekuda kwenharembozha dzakati kuyaidze. Tete zviri kundiremera ini. Zviri nandibude basa zvangu ndiwane mari ndinovaka kafleti kangu kumusha ndifudze mbudzi. I can't bring myself to face the shame. Kune vose vane zvigaro zvinobata mari, kungava machechi kana kuti makambani, siyai kubira vanhu mari dzavo. No crime goes unpunished tete. Ini ndiri example yekuti rina manyanga hariputiri mumushunje tete. Chero zvikasabuda pamhene kuti ndiwo akazviita one way or the other zvinokupfukira chete. Ndiri rombe ini tete. Mukati situation yangu ichachinja iyoyi. Sometimes munoziva kuti tete oudzwa kunzi bvisai chegumi, asi ningo ichitotaura kuti haina handisi kubvisa chegumi ini.
asi unonyazoona zvechokwadi kuti hapana kwatiri kuenda, unenge uchingotenderera panzvimbo imwe chete. Ngadai Mwari atibatsira tigone kuva vanhu vari faithful. Tisati tataura nyaya sisava, iwewe imi makanditeerera muri kubvisa here 10% yaMwari, muri kudzosera here chegumi. Nhasi kwaindiparidze, nhasi ndiri kukuparidzirai ini mutadzi mukuru. Ngatiendesei chegumi, ini nemi tese pano hapana ari perfect, asi ngatidzidzei kupa Mwari zviri zvake. Inini ndinotombotaura kuti kune nherera dzakawanda uko, vanhu vatiri kupa chegumi ava vanodla, vatombochengeti nherera nechirikadzi. Zviri nani tore 10% yangu ndinochengeta nherera. Ndozvandinenge ndichitozviudza. Asi unozoona kuti uri kutenderera, ugotenderera panzvimbo imwe chete. Chokwadi shoko raMwari harichinji. Ndaze ndikabata musoro kudai, ngatidzidzei kuva vanhu vari faithful. Tiendese chegumi. Pamwe pacho unototi Mwari, this month mari yacho haisi kukwana, kana regai ndigobvisa next month oti haisi kukwana mari yacho haitokwaniwo veduwe imi. Asi Mwari ngaatibatsire tigone kubvisa chegumi. Ndisati ndapedza vhidhiyo ino maiwe zvangu ndandakutokangamwa. Pane nyaya yekupedzisira, regai tiiverenga. I'm so sorry my sister kuti ndazoisa chikumbiro chenyu kwekupedzisira, but regai ndiiverenge ndandatokangamwa. Hello auntie, I hope I find you well. Nevedare, I'm a widow, 28 years with 2 kids. Ndoshanda mumakitchen munyika yedu yevatorwa muSouth Africa. Ndikutsvakawo munhu wekufambidzana naye ari pachokwadi. Loneliness is killing me tete. Handisi kuda munhu wekungofambisa naye nguva, asi ari pachokwadi, anondigamuchira nevana vangu. Not that handisi kutsvaka munhu anondichengetera vana, because with the little that I have, I'm able to provide for my kids. But ndiri kudawo munyaradzi ari pachokwadi. As a man, if you want to help your partner, it should be coming from your heart, not being forced. Tete zvinorwadza kufirwa nemurume uchiri mudiki. Munhurume wese waudza kuti ndakafirwa, they start seeing us women like we are cursed, yet we don't choose kuti tifirwe, asi kuda kwaMwari. Ndoziva vamwe vachatishandira vana, imbochema vedare, ndochema kusvika rini, uye ndikaramba ndichichema ndipo pachadzoka umwe wangu here. I hope ndichawanawo my honey bunch wangu pano nenyasha dzaMwari. Nai veduwe, hamusi kuvawo here message iri pano. Veduwe, vanhu veduwe kani. She said she's 28. At 28 unenge watofirwa vasikana. Vari kutsvaka munhu ari pachokwadi, munhu ane rudo, because vatondiudza kuti I am very lonely. Kuno kuSouth kwacho havana hama, havana chii, vana vanochengeta vega, but she wants someone wechokwadi, someone who's honest. I assume kuti vanhu vanoteerera panapa, you are honest people. Vedwe, this is a sweet woman. Sekuona kwangu ndataura navo vakati ndinofeel lonely. I just need someone who's achava munyaradzi wangu. You know, kana if you are in love, you look forward to morning. Makuseni uchimuka unaona text ichibva kumudiwa kunzi good morning my love, good morning love of my life, queen of my heart. Ayo unonzwa moyo wako kunyungudika kuti chokwadi. Even usina kumuona imi. Unenge usakatombomuona chero kaita 2 months usina kumuona, asi every day achingoti good morning queen of my heart. Unowa kunyunguduka kudai. Vasikana ndo zvavari kungoda chete, havasi kuda zvinhu zvakawanda. Ndinovimba kuti magentlemen ari pano muchati representa zvakanaka. Ndoziva kuti muri magentlemen. Kwanzi my father was a gentleman. I'm a gentleman of gentlemen. These are the men that we are looking for. Tipeiwo. Muuye kuinbox magentlemen. Guys, chokuti ndaine kuona kwamaita. Regai taure nyaya goat milk. Ndazotaura pano. Nyaya goat milk iri kufamba so. Goat milk iri kuita 400 rand bodhoro. But now people are, I think most of you are not happy because the moving got to do it. It's like I think regaiti repackage, then we come up with new prices, and we're going to do that. Then you guys will be able to buy. Pani mwe nonzi Kojic also. Kojic has the high coach, you know, to bleach. Vanda kubleacha. Vandu ngoda kuti isusu toda kubleacha. Atisi kuda kudika kuti kudi. Kamuchida kubleacha, munongo tipedze kubleacha, mwenyatso bleacha chazvo. Asina kuti mundu kudze chinhu wani skin yako inozoita sensitive. Izvo ndezvimwe. Kuda muda kubleacha inyu pakati pezvihla nemunzasi mehapwa kwete kumeso. But bleaching makes you look cheap, you know? You don't want to look cheap. You want to look as a classy, elegant woman. Ndozva ndinokurudzirai kuti madzimai vanhu vari classy, vanhu vari elegant. Tione elegance pamuri. Chero makamboonera vasikana vanogara muJoburg, muCBD.
vanoti vachienda kubasa makuseni unofunga kuti masekretary maCEO vakarova gogo yavo. Kana asvika kubasa munhu ochinja opfeka uniform yebasa, achipedza munhu ogezwesa perfume yake opfeka gogo akananga kuJoburg. Ndio zvinoita vasikana. Ndakatomboona zvangu madays andaimbovhakachira mainini wangu muJoburg mutown. Ndio zvatiri kutaura kuti we need you to be elegant. Hey, don't look like your problems. Asi kubleacher will make you look like your problems. Ndangoti ndikudze zvangu. Vedeka muve neweekend yakanaka. Aiwa episode yanasi yakatirebe. Ndinokutendai nekutera kwamaita Mwari akomborei. Ndatenda, bye bye.